Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is Zim News Beat TV. Thank you very much. Thank you for your support. Remember to subscribe and also to share with your friends so that they can also have an opportunity to watch our interesting and informative program. This is your favorite online television, Zim News Beat TV. Remember also to join our WhatsApp group so that you will get those links and it will be easier for you to get the latest news that we will share in those groups. Nasi tiri nasi tiri kwa Dotito uko kwatati aiwaka zvatapedza matare amambo Dotito regai timbonotaura nasekuru Chamunura tabva taita rombo rakanaka tikaona paine vazukuru vakawanda vavakabatsira vachiri kubatsira takati aiwa vakasununguka ndevapi kuti vatipewo uchapupu kana kuti testimony tione mabasa kana kuti tidzidze mabasa ari kuitwa nasekuru Chamunurwa. Saka tiri pano pamatare asekuru Chamunurwa titaura nevazukuru vakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana siyana kuti tinzwe kuti chavasvitsa pano chi uye zvakare kana vari kurapwa kana vari kubatirwa matara avo ave papi. Ngatipindei matare asekuru Chamunurwa titaure nevazukuru. Handiti chakusvitsai pano pasekuru Chamunurwa kuDotito ndechipi? Asi mina tisati enzwe ndanzwa kuti Antonio kumushando Mozambique kutokorosa border Madiamendo poli kwabi yangu ikoko ndokwandogara kuya kwasekuru Chamunurwa kwa Chamunurwa ndakusenza ndamuno mvuru hongu pakanaka. Dambudziko rakakusvitsai kwasekuru Chamunurwa nderipi? Dambudziko rakakusvitsa kwasekuru kunoko chimwe chenguwa dzimwe dzenguwa ndakuya kutenda hongu tisati atendana takuti kuti hamukatanga nekutenda kana tisingazoti muri kutendei chakakuti handei timboenda kwasekuru Chamunurwa tinobatsirwa chi? Okay, gore ra 2016 sekuru Chamunurwa nomva vaimbosenza vari kumvurwa vakasvika kumba kwangu nandine dambudziko mwana wangu aenda kakasingapere svika sekuru Chamunurwa vandibatsira ndabata muzukuru wangu ndobva vazouya futi mari mwezi romusi wechipiri mwana weimba yakunetsa futi ati asi kundibatsire so kwasha akaramba kuti ndiwe nemukadzi wake naiye kuna sekuru ndochanisvitsa kunoko kunyanyisisa kwasha akaramba kuti muye kuzobatsira mwana wangu hongu. Asi imimi dambudziko remwana iri sekuru pavakamboribata vaiti riri kubva kupi? Kuna mai guru mukoma mai wangu inini ndokwaibva dambudziko iroro so ava vakashaya hongu vasiya zviri pamwana vasiya zviri pamwana vanova muzukuru ndigirire mwana wemwana komana. Pane kwamakamboenda here muchinotsvaga kunzwa kuti dambudziko iri rigadziriswe zvakafambawo seiko? Takambopinda maprofita hazvina kufamba zvakanaka sekufambisa kwakazoita sekuru akazoita kuti ndikukwanisa kubatawo muzukuru wangu. Saka ndihadzimaya amai Antonio kovaitsiraenda kupi? Nechikosoro. Muna Chikosoro. Zvakaoma. Makadi zvenyama? Makadi yeni baba. Aiwa ndiri peni kurise kuno kwaDotito. Kuri nani? Handitika. Sekutaura kuti babawo dambudziko rakakuti musvike pano pasekuru Chamunurwa nderei muchitsinira mashoko ataura nababa? Ndiroro mwana wangu aenda maperiod usingaperi. Saka sekuru tobva tazovatora tobva tafamba naye tobva azotibatsira. Saka mune mwezi uno tobva taenda kune murume wacho kune mukadzi wake tobva takumbira toda mwana wedu tifambe naye. Saka murume wacho akaramba. Saka ndizvo paisa kuti geti yositendawo sekuru sezvo mwana wangu izvoni zvaaneti ane mwana wakewo izvo takutomubatawo zvakanaka mwana wacho uyu amuzukuru anonzi Junior. Saka ndizvozvo. Uyu mwana dambudziko ramakambatsira akazobatsira ane murume rekando makamubatsira asati ane murume? Anga ndi murume wake. Saka mbereko yaishupa aienda maperiod. Saka sekuru akabva atibatsira. Ndopandiri kuti kana makafamba nemwana akabatsirwa nasekuru Chamunurwa chakuzoita kuti murume arambe kuti muende zvakare munobatsirwa mamatambudziko ari kusangana nawo chi? Aiwa uyu murume ndochituyu wokutanga akarambana naye ndane mwana wataningirikana wachiyo. Saka uchitu ndaarambira mukadzi wake zvanzi azviite kuti muende naye mukadzi wangu munogona kumurodza futi kuti ndiri murombo tikati asisirizvo. Pamwe munombomutuka kamuchida kuti tinomutora mwana wedu? Kana hatimbodaro. Kwasekuru Chamunurwa makazvinzwa sei kuti vanobatsira? Shoko rakasvika sei kwamuri kuti apo pana sekuru vanobatsira? Alright, nandine mwana wangu ainzi Sidini.
Saka sekuru vakauya nemwana wangu andisidi ndagara kuMozambique. Ndobva nditsvaga mwana watete wangu inini. Ndobva ndiwana. Skanzi tavazobatsirawo panapa chichi ndati garai zvenyu hazvina kuipa. Ndobva tagara tese nemwana wangu uyoyo kusvikawo tabatsiriwawo nasekuru kusvika nhasi tiri kudzidzana kuti kufambidzana. Ndizvozvo. Panguva yacho yavaibatsira maiona vanhu vaiuya kuzobatsirwa nasekuru vaine matambudziko api neapi? Wakawanda, vamwe vacho vaibatwa nyoka, vamwe vacho vaibatwa zvikwambo, saka taingogutsikana nazvo kuti ndizvo. Sezvo takazviona kuti zvedu zvakaita zvakafamba zvakanaka. Saka mukwasha ndiye akuramba kuti nhasi mwana uyo kuzobatsirwa. Saka pofambiswa sei? Tingomusiya akadaro. Nokuti hatingamumanikidzi. Dambudziko nderake. Tada kumubatsira mwana wedu saka iye aramba. Saka ndizvozvo. Zviri nyore sei kuvanhu makatasana nedambudziko remwana wenyu nezvekutaura nemukwasha wenyu kuti inini kwamuri kuenda kuendaiwo zvenyu munharaunda yamugere vanhu kuti vagamuchire kunobatsirwa nanasekuru kana kuti vanoita zvechivanhu? Vamwe vacho vanenge vachitotsvaga kuti sekuru vari papi. Dzimwe dzingotopawo foni nhamba dzavo vachifonerana. Ivo ndivanenge vachitaura nechina nasekuru kuti tapiwa nhamba nani nanenge. Alright. Baba, kuMozambique makabva rini? Mozambique so far inini baba ndakaberwa Mozambique. Ini ndakazoberwa uno muMazowe takazotamira takumkumbura. Ndokumusha so far. Ndakazobva kumkumbura ndakubasa kuti kumvura. Ndokandikubasa. Asi musha uri kupi kumkumbura. Munombokrosa here kuenda kuMozambique? Madhiamende ndombokrosa wa. Kungonotsvaga fish. Asi musha kuno unonzi Nyakapiriri. Ndokukaberwa baba wangu namai vangu. But kwese kwandafamba ka vanhu vakawanda vanongoziva kuti mushonga makautora kupi kana mhuri dzisisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mushonga makautorako ndakautora kuMozambique. Mushonga makautorako kuMozambique. Mushonga makautorako chingotsanangurira kwakamira seiko? Mozambique kune kuti chivanhu chakanyanyisisa ende vachiri kutedza chivanhu chaicho than muno kuita zvekukiyakiya. Mozambique vanotora chivanhu chavo zvazviri. Ndosaka chiti Mozambique kune mishonga kune ng'anga plus vanhu koko vanotya mhosva than muno matiche mhosva muno tongoipara ingopera yakadaro. Manje Mozambique vazoti ndakangoita mhosva is either ndinefa kana kuti amina zvinoitika mumhuri. Ndosaka tikabhesa kupi kuMozambique. Saka mishonga yakaipa iyi vanoiwana kupi? Kung'anga tisingazivi vanoiwana kupi. Vanhu vanoshopera. Saka mune tarisiro here kuti muchadzokera kunogara kuMozambique? Inini semunhu ndakabikirwa munomu ndanguti kwangu kumusha kwakumkumbura. Kuti ngati kuMozambique anofunga makoro chaiyo alichawaziwa. Tangoziva baba nini vakabererwa muno muZimbabwe. Mai guru vabererwa muno Zimbabwe. Saka kuti chienda ikoko hatisina way forward kuti ndikwanise kuita sei kuti tinosvika pamusha togara pamusha. Pamwe latova dongo. Mashoko enyu kuna sekuru chamunoro pazara nhasi ndeyekuti takatasana nedambudziko rakanga rine mwana wenyu. Mashoko angu kuna sekuru chamunoro chokutanga ndada kuatenda. Chechipiri ndatora tondipa futi another mankwara yokuti uyu mwana wangu uyo tikwanise kufamba naye kuti dambudziko rake tese ripere boys so far ana varume 3 varambana nawo akati wokutanga wechi2 wechi3 iye mkwasha wacho chakatouya akatibamuna kumbako akatorova inini namadzimai yangu iyeyo mkwasha yacho iyeyo watoto ane zvake akatorova kumbako. Saka unyasoona kuti munhu uno wemkwasha wakamira sei udarika nditore wangu padzimwe wangu ndiyari kutiwo mkwasha kuti iye akatomboramba nazvo ndakapera pasera apo akatidzokera futi ikoko kumkwasha kubva kumba. Aiwa sadaro mwanangu zvikanzi aiwa ndakuenda kumurume wangu. Saka toda kuti pamwe asvibe moyo asiyane nemkwasha iyeyo. Alright. And mukwasha akangosvika ndongosovhura dhunhu vatanga kukurovai mama mutiwo chimi akabva uko akadhakwa indapisa futi ndori mafotya akabva akadhakwa akasvika kuti tango tishaudha tapane nini mwana wangu naadzimai vangu nemwe mukomana kuiwe usadaro iwe vapasi pamba pako pazokanza makapusa ndofusanga kuti bamura zvakaitika izvozvi mkwasha uyo. Saka mkwasha wacho ndikumukumbira kuti ndipowo mukadzi wako ndifambe naye kuti dambudziko raonaro ripere romukadzi wako ripere aramba kusvika chinhu ndadofunga dochinda kwamambo manje mari handina. Ndimambani anzani ukumburwe makope ungu. Saka nimo makatorowa? Hongu akatondibata muchiuno chaimo. Yakandibata muchiuno. Ndivakazobvisa muromo kuti anzi mimi paakazopopotedzana naye mukadzi wake zvanzi amai yako ihuri. Zvinoita kurorerwa.
zvakaoma. Aya, muri kuzvinzwa tiri kuno kwasekuru chamunorwa kudotito uko tiri kukurukura nevazukuru vauya kuzobatsirwa padare rasekuru chamunorwa. Hameno kuti hama dzemukwasha anonzi ani mukwasha give more givan maposa hatizive kuti muri kwamaposa givi makamurera sei kusvika pakubata ambuya chiuno kusvika zvakare pakurova atezvara achiti makapusa. Zvimwe hazvidi matare ka zvinoda kuti aiwa mutore hama yenyu mogara nayo pasi zvichida kudhakwa kwetu hwawata vari kunwa mazuva ano, asi aiwa zvimwe tinofanira kuzvidzora. Mwana wavo zvakare ane dambudzikowo ravainaro ravari kuona vari kuona kuti mwana wedu ano dambudziko. Munhu chete anogona kutiyambutsa pari zvino ndisekuru chamunorwa. Zvichida nekufamba kwenguva tichazodzoka vachitaura kuti aiwa pai patakataura nemi takauya takabatsirwa nasekuru chamunorwa aiwa givi zvichida nemukadzi wake vave kugara zvakanaka kana kuti aiwa vakazosiyana akazowanawo murume akamubvisira pfuma vakugara vese vanoda kubatsirwa nasekuru chamunorwa. Hazvinei nekuti uri kupi. Takatomboya pano takaona vamwe vaiti tabva kwaRusape vamwe vachiti tabva kuBulawayo. Chamunongoita chete kufona panhamba dzasekuru chamunorwa dziri kubuda pazasi apo vokuudzai kuti munofamba sei. Sekutaura kwatinoita kune mamwe maprograms sekuru chamunorwa vanogara kwadotito network dzimwe dzenguva inogona kunetsa, asi chamunofanira kuita chete mimi kuve muri patient moita mwoyo murefu kusvika vakudayirai kusvika vakudzai kuti ndiriko moya kuzobatsirwa. Manzwa uchapupu hwakasiyana-siyana hwevanhu vari kubatsirwa kuno kumatare kwasekuru chamunorwa. Takati aiwa regai timboona kuti kana kuti tinzwe nhoroondo yechivanhu yemurume ari kunzi sekuru chamunorwa uye zvakare nekunzwa kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuti vazobatsirwa nasekuru chamunorwa kuno kwadotito ndeapi. Sekuru makadi ndiripo hangu makadiwo mazuva awandisa aiwa mazuva anga awanda aiwa tinotenda Mwari. Zuva ratanga redandi aiwa zuva ratanga kupisa sekuru tataura nevazukuru vakawanda vachipupura kubatsirwa kwavakaitwa nasekuru chamunorwa. Takagara panapa mava nenguva yakareba zvakaita sei muri matare echivanhu muchibatsira vanhu matambudziko akasiyana-siyana? aiwa kubatsira ini ndakatanga ndofunga 1993 ndopandakatanga kubatsira ndichitori mudiki ndofunga ndatora kuma 7 years kukoko ndokandanga ndasvika shuwa ndakatanga kubatsira vanhu zvirwere shuwa chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ndechegomarara ndo chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ichocho kusvika namanje ndichiri kubatsira vanhu vazhinji ndofunga vanouya vega vachitaura kuti sekuru aiwa tapora indobva ndototanga kutofara nekuti kana murwere asina kupora handitombofara ini ndinotora nguva yangu. Zvino vanhu pavanouya kuzobatsirwa pepa vanosvika vane force yekuda kuti vabatsire, asi kubatsirwa kune nguva yacho yekuti tinokupai nguva yekukubatsirai. Uyezve kana mushonga isipo panguva iyoyo tinokwanisa kutsanangura zvakare kuti mushonga pari zvino haipo. Vamwe vanomanikidza kuti aiwa sekuru tibatsire tende vazhinji ndotovaudza kuti aiwa handinokona mushonga yese yakawanda handikwanise kukupai mushonga wekunyeba, ndoda kukupai mushonga chaiwo asi kana zvaramba zvinenge zvaramba ndakupai mushonga chaiwo asi ndinozoona kuti tinokubatsirai sei. Ndopatinoti aiwa munhu wakaona dambudziko risina kupera dzoka. Patinoti dzoka pepai tine nguva yekufamba kuenda kune dzimwe n'anga, handingoti pandiroshanda ndirongoshanda ndiri wani. Aiwa n'anga tese takatobatana ndinotofamba ndoenda kune dzimwe n'anga aiwa ini mushonga wandiroziva unorapa chirwere ichi ndeuyu, asi ndiri kupa munhu haasi kupora, vamwe vokwanisa kundibatsira. Ndofunga tichazopinda pane chirongwa chinotevera ndichauya nedzimwe n'anga mokwanisa kudziona, dzimwe dziri muno Zimbabwe dzimwe dziri Mozambique dzatinokwanisa kushanda tiri pamwe chete tichibatsirana nevanhu. Mati chirwere chamakatanga kubatsira munhu nacho chirwere chegomarara, zvii zvakaitika ipapo kuti muzongonzi uyu akutorapa chamunorwa akutorapa kenza, sekuru chamunorwa vakutorapa chirwere chegomarara? Murwere akauya sei kwamuri muchine udiki hwamakaminaro? Makaratidzwa here, makaprofita here? Gwenzi iroro rakabva kupi? Alright. Aiwa maita zvakanaka. Shuwa ini kuti nditange kurapa handina kungotanga nekurapa kana kuti munhu akandiudza kuti tora mushonga uyu urape. Aiwa hapana, ini ndakatotanga nekurwara miri wese wakafonoka. Chirwere changa chakandibata ndechekuti panapa pamba kazvimba pakadai ndakaendeswa kuchipatara ipapa paDarwena.
pamba chiri na Dr. Einstein aindifarira ainditondudzira masweets nguva zhinji akandibatsira ndofunga ndakaita 8 months ndiri kuchipatara ndobva tazonyorerwa kunzi aiwa ngachienda kupi achienda kubhindura ini kuchipatara ndaigara ndiri 1 nandiri mudiki asi ndaigara ndiri 1 mai vaita kuvuya vachibva kumusha vachiva vachindiona vachidzoka saka pavakazoshedzwa kunzi mai vachiuya kuchipatara kuti mwana wenyu haachakodzera panapa taende kupi aenda uko Dr. wewe murungu Steven we ndakati aiwa achiudza mai ainyatsotaura shona akanzi aiwa uyu mwana wenyu panapa tamutesta zvakawanda tamuvheneka hapana kana chatotomboona kana urwere uri pari uyu mwana wenyu chivanhu atori murungu akataura kuti mwana wenyu chivanhu demamaidza kufamba naye shuwa inini patakaenda kumusha tasvika kumusha mai vakabva vaendawo kune vamwe vanga vatoziva vaigara vachitamba mafeni vainzi apiasi kana tafevhi ndobva svika kanzi mwana wangu ndanzi chivanhu shoko kuchipatara kuzvaramba saka hamungakwanise kumubatsirawo here shuwa fevhi vevai vakati aiwa imimi chamunoita kuti ndikwanise kukubatsirai mwana wenyu endai munotora plate yehufu nekahuku kebreki muya nako kunoko ndikubatsirei shuwa ndo patakaenda ikoko kwafevhi vevai ndo pavakakwanisa kuita chivanhu chavakaita vakati aiwa mwana wenyu ane mudzimu tengai zvakadai kuti mwana wenyu akwanise kuita sei akwanise kuita zvakanaka shuwa fevhi vevai vakandipa mushonga panapa mbasati paputika panapa pavakapa mushonga wedu tikatemererwa panapa ndatemererwa mushonga panapa kwakazoita maburi 3 panapa pakabva pavhurika uku kavhurika kwega chipota chinamira mushonga wewe nekuti kana shamwari dzandaitamba nadzo panga pasina nekuti hurwa hwachona unobuda unonhuhwa zvakanyanyisa saka ndarapwa kudaro ndakazoti rimwe zuva ndichitofamba ndichibva nechokumabvazuva kuri kumukumbura ikoko ndobva ndasangana neumwe mukadzi ainzi Veritia angatori musikana angasati amukadzi asi akazoroorwa nemuzukuru wangu asi pari zvino akazoshaya zvake ndobva ndasangana naye saka makumbo yake ayesa anga ane maronda ndobva ndati ndichingosangana naye ndakabva ndamuudza ngati iyo uzati maronda ako aya ndinokwanisa kukurapa zvakanzi neumwe wake munin'ina wake zvakanzi iyo tseki kutira kuti ungakwanisa kurapa izvozvo izvi zvekuti iye anga atopera muviri wake watopera maronda akaza iye achanga nemaronda ndiye akazonzi iwe uyu mwana mudiki sei azotaura izvozvo anogona kundirapa zveshuwa miratinzi zvakanzi naiwe mushonga wacho nawo here ndakati aiwa mushonga wacho panapa handina asi ndinoenda kumba ndonokugadzirirai munozouya mangwana ndokupai zvakanzi naiwe alright iwo zveshuwa havana kuregedza kudzoka ndabva ndasvika ndobva ndanotsvaga mushonga wangu wewe asi mushonga uyu manje pandakaenda kunouchera pepa inini mupfungwa dzangu ndakaita sepatakaenda kunobatsirwa pepa yapo ndopatakanzi nevai vanga vane mudzimu webveni vaiva kuti mushonga unorapa gomarara ndeuyu neuyu asi ni pandakarapa musikana wemai ndopakanzi iwe ukupa munhu mushonga ukaona kupi ndakati nditakaratidza pepa mai akaramba kanzi aiwa anobvira taratidza mushonga ndakabva ndamupa mushonga weuye shuwa hapana iye haana tombotora nguva nofunga kana 2 weeks makumbo ake anga atooma kutodai pasisina kana chironda kana akazouya akabata dhora rake dhora rekarekare resimbi rere ndobva ndipa dhora rere inini kana ana mai handina kuvaudza kuti ndapiwa dhora rere ndakabva ndaenda kumashopu ndobva ndasvika mushopu yainzi Yampostod kumukumbura ikoko ndobva ndatenga makira yangu anga ari 100 aita cent ndatenga makira yangu yaya manje ndobva ndamaja makira yaya shuwa ndo pandakazotanga kufarira kurapa nekuda kwemaswitsi yanandajaya shuwa pandakadaro pakazotiwo changa chakuitika hanzvadzi yamai vangu inini yanga iri n'anga futi vanga vakuchiuya chibva kadoma vonditora vonditi handi musango mai vaitombonditi iwe sekuru yakabuda uzviziva here iwewe kuti mishonga yaukucheresewa iwe ikushandiswa neropa rako iwewe zvekuti akutori nguva unotofa asi ndakavhumira mai asi ndaiti mai vakangobuda sekuru vanga vaitozviziva kuti ini handibvumiriwo vanga vasingaendewo neni kana mai varipo mai vakangobuda taziva kuti vaenda kachinhambo kakati rebei sekuru vati handei asi sekuru vanga vasingaite futi utsinye vaiti pavaichera mishonga yavo vaitondodza kuti mushonga unorapa zvakati uyu mushonga unorapa zvakati kozoti mbuya vangu inini vakabereka baba vangu inini vainzi amawo vairapa futi vanga vari mudzimu ende nevanga vari shasha
asi ivo mbiri yavo manje ichi chirwere chegomarara chavanga vasingarape ichi asi zvavainyanya kurapa vainyanya kubatsira vanhu vanga vanechi vanhu vaitadza kuita pamiri ndo vaibatsira ende nevaibatsira zveshuwa saka mbuya vevai futi vaitipa kunochera mushonga vaindise munhu anga akura nokuti pavakazofa vanga vane 110 but vanga vachigona kufamba vaiti handi unondicherera mushonga tichitosvika vachindudza kuti uyu mushonga wakati uyu mushonga wakati ini papo hana ndichitori mudiki ndisati ndatombokura saka vese vaita zvemushonga mumusha medu vakandifarira vachifamba vachindiratidza mushonga iyi kusvikira ndauziva mushonga 1 wavakandirambira mbuya imwe mushonga yese hayo vakandiudza asi wavakandirambira mushonga 1 chete mushonga welaki vakanzi iwe mwana mudiki tingakupe mushonga unochora unsana nakadzi hazvire tikupe mushonga welaki kuti ndokuratidze asi nini manje izvinhu zvinongo zvagara zviripo mupfungwa dzako nokuti kana nezera ranandiri nekuti ndifunge izvozvo zvanga zvisingagoneki pakazouya umwe anonzi Rashi wekumukumbura ikoko pamba pambuya ipapo nokuti mbuya ava vanga vasingade kundishayiwa vaigara nini pavazukuru vese havaifarira nini stereke saka pakazouya Rashi achinzi ini nambuya pane musikana wandiri kuda ini kuti ndimuroore ari kuramba saka ndoita sei kuti ndikwanise kugara naye ambuya vave vakanzi aiwa iwo zvaunoita unogara panapa nokuti ambuya vanga vasingachaje mari dzakati wandei vaingoti mari yaunayo saka vakabva vanzi gara panapa ndinokucherera mushonga ini ndabva ndati zvanga zvaita ambuya vanga vasingaone kurefu kuti kana uri apo paseri pemota panga vasingakuona uri panapa saka vaiti vakabva vainonochera mushonga uye ndichiteera ndishoma neshoma ndobva ndasvika ndobva ndaona vachichera apo ndobva ndaenda ndobva ndatarisa ndobva ndatora sendi rangu nechuma ndobva ndakanda ipapo nokuti ndanga ndakambonzwa nevamwe kuti mushonga kana usina kuisa sendi nechuma aubatirire unotokanganwa auzouziva ndobva ndakanda pepa ndobva ndaenda pamberi pacho pavakachera pa2 ndobva ndaona futi ndikati okay ndobva ndanyatsofukunura ndichitarisa midzi dzedzi ndichinyatsozongorora soti dzakanyatsofanana nepawadembura pepe ndobva ndadziona ini ndobva ndaenda ndasvika pepai ndikutoona aiwa mukomana weRashi uyu akuchitambidzwa mushonga wewe akuchiudzwa kuti aiwa uyu 1 unotora usanganisa nefoji uenda pamharadzano ureverera zita rake papo uchitaurira ipapo foji achimonera iye wosiya ipapo ukasiya ipapo wozotora umwe wacho uyu wouisa mumafuta wotanga kuzora unoona musikana yanobva kuda shuwa ndakaona Rashi shuwa wewe akabva atodiwa nemusikana uyu ndobva svika kuti tizisana ndobva tororana ndobva ndazoona ndakati alright saka mushonga wekushanda zveshuwa ini ndobva ndakazoshandisawo ndakaona aiwa uri kushanda zveshuwa ini ndobva ndazoita pfungwa dzangu futi nekuti ndaifarira tamba chabuda chazvo kuti kutenderedza mari zviri kuchivhara kudai ndobva ndaita pfungwa dzangu ndakati iwo mushonga ndikatora ndikautemerera notadza kuitawo ndobva ndatora tumwe ndobva ndaisa mafuta ndobva ndazora umwe ndobva ndatemerera kudai shuwa ndakasvika usiku tikabva kuseni svika usiku pekutanga ndakambojiwa kechi2 ndobva ndajiwa kechi3 ndobva ndazoti akumana saini nokuti taipiwa saini yekuti pandakapiwa saini iyoyo shuwa ndakabva ndatanga kuwina kusvika mangwana kuseni ndobva ndazoona ndikati alright saka mushonga uyu unoshanda zveshuwa saka ndo maziviro yandakaita kuti ndozosvika pari nhasi kuti ndikwanise kubatsirana nevanhu asi urwere wandinongonyanya kudisisisa ndiwo wegomarara but pagomarara pamanje pane dambudziko 1 ndepekuti rinotora nguva yakati rebei kuti ripere nekuti kazhinji kachona munhu kana achikasira anowanza kutangira pamwedzi zvichienda mberi asi munhu kana anga ane moyo mupfupi manje paunongomupa mushonga wekuti unokwanisa kana kuti upedze mwedzi anogona kungotora mushonga wewe paunopera mwedzi kuti achidzoka itora mushonga hapasisina asi kazhinji kacho dambudziko iroro rinowanika kune munhu anenge asina bvira abhadhara mari wewe woti sekuru ndipei mushonga kana ndapora ndozokubhadharai paanotora mushonga wewe anongotora kamwe chete haazoenderera mberi kuti achidi nekuti munhu anenge apiwa mushonga mahara saka ndo dambudziko hombe ratikusanganidzana kune vanhu kuti kana vauya kuzobatsirwa ngavauye kuzobatsirwa nemoyo unoda uyezve inini kazhinji kachona kandinowanzo kufarira kushanda nemunhu
ari kuda kubatsirwa asina kana hasha. Asi unoona kana mumwe munhu anogona kuuya achizobatsirwa panapo otosvika muchiri kuitei, ngatitopinda matare izvezvi kuti nai nguva yematare asati yakwana. Aiwa wozoona voice rake manje isu tokukansera kuti aiwa mirai tichipinda mupi mumatare. Patinobva pandokungoti ndapinda mukati ndozongodzoka ndokungokodza kuti aiwa matare yako panapa handiyagoni yakakura enda unofamba kumwe, nekuti tinenge taona kuti hatiwirirani. Tinoda kushanda nemunhu anouya achida kubatsirwa zvechokwadi. Vamwe vazhinji vanotouya vachitoda kutoedza panapa but tinowanza kuvaona, asi kana tawaona manje chatinongoita hatirwisane navo, tinongovaudza kuti hatizvigoni. Ndovanhu vazhinji vanozodzoka vachinzi takasvikapo vakati hatizvigoni, kureva kwokuti tinenge tatoona kuti iwe nesu hatiwirirani, tinoda kushanda tichiwirirana tichiita chinhu chimwe chete chokwadi. Nzvimbo dzamafamba sekuru muno muZimbabwe muchibatsira vanhu ndedzipi, uye kwamakambonyatsoti tagara ndekupi? Ndamudza vamwe vaitoti sekuru ndakagara navo kumvurwi inini. Ya chokwadi kumvurwi ndakakugara. Kumvurwi ndakakuenda 2016 tichisvika ikoko kuti inini ndiende kumvurwi kuda pane vamwe vambopindapo vanga vane mwana wavo iyeyo iri ing'angawo futi. Saka ndo paakazonzi inini pane mwana wasisi wangu inini ari kugeza kasingaperi, imi mamuzive mushonga wacho iri. Inini handisitomboziva, tatombotsvaga kumwe kukaramba. Saka isusu tinotanga tamboona kuti bhozi zvinokanganisa kuti uzogeza kasingaperi zvimwe ndezvokuroyiwa, zvimwe ndezvokunzi munhu anenge arambowa nemishonga yaanenge ashandisirwa yeye kuchipatara yeye zvakafanana nemapiritsi kana mainjekisheni anobayiwa yeye zvinogona kudaro. Saka kana zvichikonzereswa nezvaakapiwa kuchipatara zvezve akadzokera kuchipatara zvinobva zvapera. Saka ndakamubvunza kuti iwe ko kuchipatara akamboenda? Zvakanzi kuchipatara akaenda but hazvisi kana kutombopera. Ndakati alright handei shuwa ndakadhiraivha iyo inowa iripo paya ndobva tatoenda takasvika pamba pavo. Tichisvika pamba pavo tisati tabatsirana navo kwakabva kwauyawo varidzi vepurazi ravanogara iroro vakauya takabatsirana navo. Tapedzera kubatsirana navo yavavo vanga vakuchimirira dzimwe hama dzavo, vamwe vainzi kubva kuMuswenhede, vamwe vainzi vari kubva kupi. Pavakazosvika ndopatakazopinda navo matare. Vakatanga pinda paGirazi, vabuda paGirazi ndobva vazopinda matare. Vabuda paGirazi vapinda matare pepa ndokuchizoona kuti dambudziko riri kukonzereswa nezvizvi. Takamupa mushonga takatanga kumupa ndokuchaya nekurutsa. Apedza kuchaya nekurutsa ndobva tamupa mumwe wachona. Shuwa takaenderana ropa nekuti kurapa kazhinji kachona iropa. Unogona kupa munhu mushonga, inini ndichitotambidza munhu mushonga achitadza kupora, umwe munhu achitora mushonga umwe chete achipa munhu achitopora. Zvakabva zvaenderana. Mazuva 3 haana kupera shuwa ndobva atomira kudi kugeza kwanga achiita kwekwe. Ndo masvikiro yandakaita kumvurwi. Uyezve kuguruwe ndakakushandira, ndatotorwa ndiri kumunda ndichitosakura kumusha kumukumburawo nevamwe vakomana vanga vane hama yavo yanga iri kuguruwe ikoko yairwara asingatogona kufamba kana muviri wese wakazvimba kudai. Takabva taenda pepai tasvika vanhu vakatanga kuseka nekuti ava vatori movheti nevanhu vanonza musauko zvokuti makore yavo yatori kuma70 ikoko zvichienda mberi. Vakabva vatanga kuseka zvakanzi imi mauya panapa kuti murape munhu hamusi kuona chirwere ichi zvinoda kuchipatara izvi. Isusu vevai takavatsanangura tikati hanzi chirwere zvinoda kuchipatara. Ivo vanovabvuma vakanzi shuwa chirwere ndinacho asi kuchipatara kwacho ndaenda hazvisi kana kupera. Takati aiwa sekuru isusu takuchikurapai kuti mupore, kana mawana mari mozotipa mari yedu. Shuwa havana kwavaigona kuiwana mari yacho nekuti takaona kuti dambudziko kuti vaone kwavanawana mari hapana. Saka chakazoita semubhadharo wavo ndekwekuti patakagara pamba ipapo vanhu vachiona neurwere ungori pamba ipapo vakabona kuti vanhu vakushinga pano urwere vakadai vanogona vachibatsira zveshuwa. Vamwe vanhuwo ndopa vakauyawo vachibatsirwa ndiri pamba ipapo vachipora. Kwakauya vamwe vainzi vekwachengeta ndisabhukuchengeta vekuguru ikoko vakauya nevadzimai vavo 2 nevana vavo vakatakura negumbeziso ndobva vasvikiswa pamba ipapo kwanga kuri kumadeko. Ndobva tati hasiye varari. Vamwe vazukuru vanga varipo vakatanga kucha zvakanzi ko pana panotifira kana kati aiwa ko akafa ndawo achirwara hama dzake dzikuzati taenda nemunhu achirwara handisiri ndauraya anenge angofawo. Saka regai timurape. Shuwa ndakashinga ndobva ndavapa mushonga takavarapa. Pakapera mawiki 2 vachengeta vanga vatopora
pasisina kana dambudziko ranga naro. Shuwa kana pane vanhu vandakabatsirana navo inini hakuna kana munhu 1 akaita semoyo wakaitwa naChengeta Sabhuku ivavo. Apo ndandiri pamba pepaye pandakatorwa pemovha yedu vekurwara vaivayo ndichirapana navo vakanditi vaChengeta vakanzi handei kumba kumukwasha wangu kwamanhove uko ndo kune danga rangu remombe ndonokupaiwo mombe mandibatsira. Panguva iyoyo tanga tisingatombochajawo kana mari yakawanda. Mari dzataichaja panguva yema$5 $10. Saka vakabva ngotiti handei ndonokupai mombe kumba. Takasvika kumba vanga vane mombe asi dzanga dzisina kuwandisa. Dzaisvika kuma 18 ikoko. Zvakanzi sekuru sarudzai mombe 5 dzamunoda mudanga umu. Shuwa takabva ndati ine mombe dzedze ndikadzisiya dziri mudanga mavo. Kwakapera mwedzi mabhaya panguva yainetsa. Kwakapera mwedzi dzisina tombotengesewa. Mwedzi wechi2 ndopatakazoenda havana kutirambira futi mombe dzedzi. Ndobva vatipa ndobva tatengesa. Kozoti kuMozambique tine vamwe futi vatakakwanisa kurapa. Mozambique ndakakushandira zvakanyanyisa. Takarapa vamwe vanzi vaClever tikasvika futi tikasanganidzana zvakafanana nekwaChengeta. Vanga vakarumwa nenyoka asi nyoka imanje nyoka dzinosiyana. Yanga iri yekutumiriwa isiri nyoka isiri nyoka dzemusango idzi. Arumwa nyoka ndobva maiswa kuchipatara haana kupora. Ndobva ndiswa kune imwe n'anga haana kupora. Isi ndakabva tasvika ikoko ndatoenda kunoona mwana womukoma wangu anogara kunonzi kuNyajenja. Tatosvika ikoko ndopatakazonzi pane murume akarumwa nenyoka apo vachizevezerana vega vega kupedzisira vaudzana vakanzi handei munomurapa ikoko. Ndikati aiwa isusu hazviti timiendere ikoko nokuti ndinge wake nonomanikidzira munhu imimi munomuudza iye kana achida ndiye anouya. Shuwa vakabva vauya vakatanga kupinda matare vakabatsirwa. Ndokuchizonzi naivo munokwanisa kundibatsira here. Takati shuwa tinokwanisa kukubatsirai. Zvakanzi shuwa tikati zvakanzi makakwanisa kundibatsira imimi ndinokupai mombe 4. Shuwa isezvo zvakutaura kuti ndinenge ndikutamba ini zvandiita ndinenge ndikutamba asi ndinenge ndisiri kutamba. Ndinotora nguva yangu zvekuti pamunondoona ndakanyarara nokuti kazhinji handitaure nevanhu ndinenge ndichitofunga nezvemushonga. Nguva nenguva pandinenge ndichitofunga nezvemushonga nezvevarwere kuti uye patikampa mushonga pasara mushonga wakati uye haana kupora toita sei. Saka nguva zhinji ndo yandinenge ndiri. Saka vanhu ndopanoona nguva zhinji handitaure nevanhu ndinenge ndakanyarara. Saka vaClever vevashota patakavapa mushonga uye mangwana kuseni vakamuka makumbo yavo yakadai yatopera nokuti payakarumwa pepa yakabva yaita break ndobva yazvimba kudai yakamuka pasisina. Takatosvika kumba kwavo vaClever vakatiti handei kumba vakaenda nemotobheki pamberi. Sitandi nemotobheki watandinawo neshamwari yangu inonzi Mbare. Takaenda kumba kwavo vakatipa mombe 4. Zvinova kuti pamombe 4 idzodzo dzavakatipa dzedzi vaClever dzedzedzi ndo pane mombe 1 yandakazotora ndichiwedzera mari ndichatongobva kuMozambique. Asi ndichibva kuMozambique ikoko kunorapa Clever ndo pandakatozotanga kushedzwa panyama ipapo kune ainzi Tsitsi uyu. Ndobva ndamurapa Tsitsi. Tsitsi uyu anga akarweswa nezvikwambo nechikomba chani nemuridzi wemurume. Ndiye akamurwesa nekuti ainzi siyana nemurume wangu. Tsitsi aitochallenja nokuti Tsitsi mudhafu muridzi we akakatetete muridzi wemurume. Saka uye ndopa akazoitawo zvaakaitawo ndobva rwesa Tsitsi. Tsitsi akabatsirwa asi haana kunge apora. Saka ndakangoti pandakangobva kuMozambique koko tatouya nemombe idzodzi dzatakabva nadzo kwaClever idzodzi ndopandakazofonera sisi waTsitsi nekuti sisi waTsitsi havana ndakagara ndichivaziva kana ivo vana Tsitsi vachona ndakagara ndichivaziva. Patati makasimba here kwakadi ikoko tichitongoti rega tichitanga kumhoresana nevanhu mupi vemunoZimbabwe nokuti ndiri kuMozambique. Patati ndiri kuMozambique ikoko kwanga kusingatobata line rebhadhi line ataishandisa ndiri kuMozambique chete. Saka tobva tatongoti handikatanga kubatana ndo first vandakafonera ivavo vazonzi sekuru Tsitsi akurwara. Ndarwara akuita sei zvakanzi akarohwa nezvinhu. Shuwa akanzi akati saka toita sei touya here. Zvakanzi shuwa sekuru huyai. Ndakati mari yekuya ikoko ndinayo asi ndakauya
munokwanisa kundidzosera mari yangu yebhazi zvikanzi aiwa tinokupai sekuru. Shuwa takabva tatokwira ini nambari naye muzukuru wangu Maraba ndobva tatosvika. Shuwa tsitsi tichingosvika saingoti tisati taonana naye Maraba akanzi sekuru ngatisane naye munhu anofa. Saka inini ndakashinga manje ndakati aiwa tinongomurapa. Shuwa tikamupa mushonga nguva iyoyo timupa mushonga kuti miri wake wese wanga watozvimba kana kufamba ngasingagoni. Tikatanga tamukwiza ndobva tamupa umwe ndobva tanga kuchaya zvekuti kuchaya kwaanga kutoita hazvisi zvezvekuti munhu akatoenda kusaidi kudai. Akangotora zambia rake ndobva angogara ipapo achingozvitira papo ndobva arara achitoshungurudzika kuti onai amai manje zvandava ndakufa ndakuchitambudzika ndichitozviitira pane varume kudai so. Asi takashinga zuva rega rega. Shuwa Maraba aimhanya sensei ambikira porridge kumadeko ambikira porridge umwe achidzisa pamoto achimutova umwe achidzisa pamoto achimutova. Shuwa takazoona tsitsi akuzoti sekuru ndiperekedzei apo nekuti nini manje ndinowirirana nevarwere manje. Kunyange akava murwere anopenga kunyange akava murwere akaita sei ndinowirirana nawo nekuti ndinoziva kuti munhu anotaurwa naye sei kuti tikwanise kuwirirana. Saka iye akabva angofarirawo akanzi sekuru ndiperekedzei svikapo kuona tamuperekedza svikapo adzoka perekedzei apo achiita kuferemuka pedzisira zvaenda zvichipera zvishoma nezvishoma ndobva apora. Ndobva ndadzokera zvakare kumusha. Ndichisvika kumusha hapana kutora nguva ndopandakazoshedzwa newekwamurambirira manje. Vakandishedza wakamurambirira vevai. Ndakaenda kumba kwavo tikasvika asi chakaitika ndechekuti moyo wekushinga wandakaita. Amai vacho vemwana iyeyo vakatanga kushoropodza kanzi mungashedze n'anga panapa inotirapire chii honai kumadhokota kwese kuti aenda zvaramba. Iye ndangazokwanisa kuzvigona uyu ndakabva ndaramba ndakangonyarara. Saka ava mai vavo ava zvichireva kuti ambuya uyu Vhari wandakarapa uyu amai vake ndo vairamba. Ambuya vacho manje vakabereka amai vake vakabva vatanga kuita nharo zvakanzi aiwa kunyangwe iri mari yakadyiwa mahara munhu muzukuru wangu ndoda kuti arapiwe nekuti ava vakanyatsogutsikana pavaiona pani kurapwa kwakaitwa tsitsi neurwere marwere yanga achiita nekuti vanogara padhuze nepadhuze kungojamba taro chendapa. Shuwa takatanga kumurapa shoma neshoma kuzoona wiki yechi2 kuzoona nekuti Vhari anga achipenga. Wiki yechi2 kuzoona aiwa Vhari apora. Mai vake ndopakazonzi aiwa shuwa bozi apo chavanga vakuzviitira kunyanyisisa inyaya yekuti vanga vaona kuti vanga vakagara vakakirasha kare. Saka uku kwanga kwakunyara kuti tichibvuma kuti n'anga yarapa munhu zvakanzi tikubvuma kuti mwana kupenga kwapora asi mimi hatisi kukubhadharai nekuti dumbu rake harina kupera. Tikati ko dumbu rake riri harinopera rei handiti inhumbu ere. Ndobva totanga kutotiseka maiti nge tisingazivi manje. Zvakanzi takatoenda kumadhokota takanzi haana chii haana nhumbu. Takamboedza kuvakansera kuti nhumbu anayo zvokureva kuti pamaenda kumadhokota ikoko neizvi zviri kumupengesa izvo zvichireva kuti ndezveuroyi ndo zvaiitisa kuti kumadhokota ikoko kozoita nenge pasina nhumbu asi iyo nhumbu iripo. Vakaita nharo takati aiwa saka isusu takuda kuchienda kumusha nekuti hatingangoramba tiri pamba penyu. Takuda kuti muchitipawo mari yedu tiende. Imimi zvatava kuita kuti tibatsirane toda kuti tibatsirane zviri nyore. Imimi mangwana kuseni ini ndikuzata pandapedza endai kupi endai kuchipatara kutara pakachanza ndobva vaya pachipatara pakachanza pepayo ndakaudzwa tenda kuchipatara makanzi haana nhumbu musandipe kana sende asi makanzi ane nhumbu mundipa mari yangu muzati basa rangu ndadii ndapedza. Shuwa vakaenda munhu akatanga kuridza mhururu ndiwo amai ake Vhari vacho achisvika vakatanga kuridza mhururu zvakanzi shuwa sekuru taifunga kuti mukuti nyepera mwana wangu anzi ane nhumbu zveshuwa kuti mwana auda kutodii auda kutosunungukiwa. Shuwa wiki yechi2 akabva tova nemwana Vhari wewe. Asi kuri kurapawo zvanguwo tikatarisa nzvimbo dzatakatenderera dzakasiyana siyana kuna Nagokwe ndikakuenda kuzoti kuna ana Masvingo ndakatombokuenda ndatotorwa kukadoma nekuti kadoma ndakambokushandira futi pana Namatena ndakapashandira ndakatora ndokadoma ikoko tikaenda kumasvingo kunonzi kwauriga tauda kuenda kwachechecho. Ndakapamba nemukadzi anga ari ticha akati akapengera Mwarara ikoko akamborapwa asi zvakaramba vakandishedza ndakagara pamba pavo ndofunga mwedzi
ndiri pamba pawo ndichimupa mushonga kuti anga asanganisira kuti panapa angaita chironda chakadzika pfungwa futi dziri kutenderera sati takampa mushonga wepfungwa ukutompa mushonga kuti chironda chipere shuwa akapora. Aiwa vanhu vandakabatsirana nawo vazhinji vanotenda. Vanhu vasingatendi ndivo vaiva vanouya vachishora, vanouya vachitoshora kuti aiwa izvi hazviko zvachose, ndivo vanhu vasingatendi ivo vai. Patinoona vamwe vanhu vanotobva kutodhiraivha mota kutobva kuHarare kuti ndoda kuenda pasekuru chamunorwa. Takasvika pasekuru chamunorwa tosvika tova disturb, asi kazhinji kacho manje vanoshandisa vanhu vemutemo. Nezuro panapa panga patori pandakatosvika panapa ndakauya kwadoka nditobva kunobatsira vamwe vanhu. Ndakatosvika panapa umwe musoja atora umwe muzukuru akatobva kuHarare koko, vakauya vari 4 vakawanziwo toda kupinda matare vaisa mari yavo. Inini ndanitomhanyirawo rimwe basa, ndakati aiwa ndodzoka ndichidii tichikubatsirai mari tikaingoisa matare. Asi tikazosvika kuzongoona munhu arohwa, tukanzi tiri masoja, mashandiro amuri kuita haasiriyo, nguva yamatitorera yakarebesa. Takati aiwa ingawa ndakuudzai wani kuti ndiri kudzoka ndikubatsirai. Asi vakatanga kuda kunzi ndinokurovai, asi ivo vacho havasi kunzi vanhu vakuru. Kuma 25 zvikidzoka kumashure, wechi 5 wachona ndiye anga ari mukuru ainzi baba, asi vanhu havangasitori baba kana vese vangasitorina kana ukama. Asi yanga iri nyaya kuti haisi n'anga, haasi muprofita, asi dzanga dziri mbavha dzaida kuti isusu pakanguva nemunhu amurova wobva vatenda kutongonzi kurohwa kwandaitiwa nyaya yoenda kumapurisa unzi toda mari yakati, toda mari yakati, ndopfungwa dzangu anadzo. Vazukuru vakatomboti aiwa sekuru vanhu ava vadzingei, kana mari vaisa musavadzosere. Ndikati aiwa vazukuru, imimi munhu kana auya tarisai munhu munonyatsa kuona mega kuti uyu munhu arikuda batsirwa eka ndaasi. Ava havasi panguva yekubatsirwa, asi vari panguva yekuuya kuzotsvaga mari kwatiri isusu. Nekuti kana pane zvaitaura zvese hapana chaitombonzwisisika. Ndechekungoti ndinokurovai memangiso, ukona idhi yangu ndiri musoja, ukona idhi yangu ndiri musoja. Tikati aiwa imimi chokwadi muri musoja, kana isusu takukanganisirai takukanganisirai. Inini kuuya ndauya zveshuwa sekukuudzai kwandaita kuti ndiri kudzoka. Sori zvenyu nekunonokerwa kwenyu. Ndobva ndashedza vainzi baba vachona, ndobva ndati uyai kuno, ndobva ndati mari nyamabharira mari kanzi $100. Ndakati sori zvenyu zvokuti kana kuti tichati ngatibatsiranei hazvichagoneka, nekuti imi magumbuka ini ndatogumbuka. Saka zvokuti tibatsirana hazvichagoneka. Saka mari yenyu mokwanisa kufambawo munobatsirwawo kwamunokwanisa kubatsirwa, nekuti hazvirevi kuti kana panapa matadza kubatsirwa ndakuchivakansera. Munotobatsirwa kwakawanda nekuti vanobatsira handisi ndega, vanhu vakawanda vanobatsira. Uyai zviti baba acho ndopakazonzi aiwa shuwa sekuru mashoko enyu amataura ndamanzwisisa, maita basa. Ndokuzosimuka kwavakaenda kubuda vachiita vachienda. Saka vanhu vanoshora kazhinji kachona vanhu vekutouya nemiedzo, asi munhu anoda kubatsirwa anototenda. Nguva nenguva tinotogara tichitotendwa. Zvakafanana neiyo Lexus, iyo mota iri uko, uyu ari kupika uyu Desire, ari Costeria, ari Costeria. Ndiye akaya kunoko ndakamubatsira, ndamubatsira akadzokera, adzokera akabvanza sekuru zvinhu zvangu zvekufamba zvakanaka. Mwedzi wekutanga akandisendera $100, mwedzi wechi2 ndobva senda $200. Ndobva ndati ko munhu asi aisenda ndichitonyatsa kuona kuti kusenda kwake ndikuita senda kwekufara. Zvakanzi sekuru ndakaona mota cheche yekuti mufambisa hamuna. Ndobva ndisendera 10,000 pamukuru. Ndobva ndaenda kuHarare, ndobva ndatsvaga Lexus 8.5. Kureva kuti kutenda kwevanhu. Vamwe vanobva kunana Canada, vamwe vanotiwinzira zvimatochi, vamwe vanotiwinzira mabhatiri, vanhu vatinenge takatobatsirana kudhara nawo. Saka aiwa nevanhu tiri kushanda zvakanaka. Vanouya vachiedzawo vevaka, tinongoti kana vachizvinzwirawo ndechekuti mari yavo yavanenge vaisa petrol kubva kuHarare nekudzokera ndo yavanenge vapedza. Panapowo vakauya vachiti tichanorwisana nevanhu kuti tozowana kumhangara tiwane mari, aiwa isati bvume kurwisana nemunhu.
chokwadi ndinotenda mazvinzwira sekuru vane nhoroondo yemabasa avo. Sekutaura kwandaita kune mamwe programs kuti kana muchida kuziva kana kuona mamwe mabasa anoitwa nasekuru Chamunora munongoenda pamavideos muribva maklika vakanzi playlist pabuda maprograms akawanda pamaprograms akawanda pane pakatonyorwa kunzi sekuru Chamunora. Mukaklika ipapo mavideos avo ese anobva abuda ipapo. Izvi tinozviitira kuti pane vamwe vanogona kuzongonzi ndinobatsira panapa ubva wamhanya ikoko asi iwewe hauna kuona mabasa ari kuitwa nemunhu uyewo zvakare hauzive nhoroondo inenge iine munhu sekutaura kwaita sekuru Chamunorwa vafambawo nzvimbo dzakawanda vabva vataura nemazita emhuri dzavakabatsira. Izvi zvinobva zvakupawo chivimbo chokuti zvechokwadi munhu ari kuenda kunondibatsira uyu ane nhoroondo yekubatsira vanhu. Nhamba dzavo muri kudziona pascreen. Vafonere muuye kuno kwaDotito. Vakuru vanoti kure kwegava paDotito apa padhuze muZimbabwe munomu. Vamwe vari kutokurosa border vachibva kuna Mozambique, Zambia, Namibia vachiva kuzobatsirwa. Vamwe ndevari kure sekutaura kwamanzwa vachiita kuti Australia, Canada vese ivavo vari kuuya kuzobatsirwa pano nasekuru Chamunorwa. Ngatisangane mune mamwe maprogram. Mondoro,
Ndo zina